Records. Your dreams done. Me about a dan Casa Empress me about a dan ukufarisa kutisa ngoma taziona unepfungwa shoma ukufamba uchitesa ngoma apa pamangoma uri pakanoma ukufarisa kutisa ngoma taziona unepfungwa shoma ukufamba uchitesa ngoma apa pamangoma uri pakanoma bekunoti ndimbo mtsura akufarisa musoro akukura ndokutamba bhora uchiwishura ndomutsura ndomuputsura saka red card buda 90 minutes akawandisa mugame red card buda mafans ainyara kuti shame ukufarisa kutisa ngoma taziona unepfungwa shoma ukufamba uchitesa ngoma apa pamangoma uri pakanoma ukufarisa kutisa ngoma taziona unepfungwa shoma ukufamba uchitesa ngoma apa pamangoma uri pakanoma manje nini ndine strategy ndine energy pastage ndinoimba zvine message uchiri mudiki ndekukanda mumasweji krikidadada unosimba mumasweji again ndinofunga zvine musoro ndine musoro unenge dzoro apa ndini ndiri pamusoro saka ndogona kukutongera chitororo ukufarisa kutisa ngoma taziona unepfungwa shoma ukufamba uchitesa ngoma apa pamangoma uri pakanoma ukufarisa kutisa ngoma taziona unepfungwa shoma ukufamba uchitesa ngoma apa pamangoma uri pakanoma bekunoti ndimbo mtsura akufarisa musoro akukura ndokutamba bhora uchiwishura ndomutsura ndomuputsura saka red card buda 90 minutes akawandisa mugame red card buda mafans ainyara kuti shame ukufarisa kutisa ngoma taziona unepfungwa shoma ukufamba uchitesa ngoma apa pamangoma uri pakanoma ukufarisa kutisa ngoma taziona unepfungwa shoma ukufamba uchitesa ngoma apa pamangoma uri pakanoma Super Records.